Afrika yedu. Afrika. Aiwa ndinotenda Mwari mangwanani ano. Ndovakakutwe. Pano rakanaka. Ndachifunga ndakagara apa ndikuti pandakauya kuno. Chichimudza kuti kuya kuno. South Africa. Ainyemwerera. Ndo zvaifarira idza. Jehovha. Kugama chigamu chirengo. Zvino kungati ngoni dzaishe wedu Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwemweya mutsvene zvive zvagare nemi mose zvino kudzamarare kwekusingaperi.